Hi family, how are you doing? Wherever you are. Guys, muse. First of all, I'm going to go my message. So guys, as you can see, sorry. So guys, as you can see, I'm chilling with my handsome boy, but there's something is wrong, guys. And that something is very serious, and I don't know why it's happening. If you are new here, guys, please subscribe, share, and like. Pane zvatandifana kukupai nhasi but ngangotanga ndakupa update iyi so as you know kuti takakudza kuti mwana wedu airwara, actually family is airwara. So why is it too like so as I said to you guys kuti mwana wedu ndianga atova serious so right now he's having a problem yekuti whenever tikamba mushonga watakapiwa kuchipatara is vomiting, ari kuvomita and haasi kurutsa zvazvo zvekuti zvatinoita zvozvokuti tinoramba tingorutsa, no, it's just one time. Even I'm pambedzi wazara kuti what is going on. So I want to know, guys, is it normal or that flu is destroying my child? And look at this boy, guys. It's very humble, nice and beautiful and handsome in the same moment. As mutotarisana face yake mwana akapusa kanjita akapusa, I'm not saying kuti akapusa like akapusa iye, I mean kuti face yake haina kuchangamuka. So guys, what can we do? Toramba tingoendera kuchipatara but vakati tidzoke, so tomorrow we have to go back there, but akabayiwa 2 majection last time paya patakakuradza video right. Now nothing's changing. Wakampa mushonga iwangoti akamwa overload. But if you see this boy is not okay, sorry, he's not okay, guys. My son is not okay, and atutanga ka system kake kuchema Guy. Sorry, Baba. So now I'm confused, guys. Twitter say Todi. Baby. Twitter say. Yeah. Mr. Mas. Twitter say, baby. What do you want? Would I claim? Need ice cream, hello. Not a bunny. We don't look at porridge one. To one porridge. Baby. Sorry. And then watch there, so guys, I think I should write you. And then watch there, so I think I told write you anything. I told die, I said okay. So right now, just I eat it. Sorry, take this off. And the guys were really confused. And one thing I love, I figured out this was gene of Juju. So guys, please help, please. Moto zauti Twitter say. You know. Kwanza mabaya futhi. Guys, this is very confusing. But it's not needs. And you know, especially isusu. Patino manyama yangu kuchipatara unosvika kusina mushonga, you have to go to private hospital. Wasvika private kwakuya, some people they know us and they don't do their thing. Vanongotsvaka the way you could take a man from you. They avacharape mwana the way anenge afana kurapa. You understand? Votokunyepera vokupa zvinhu zvisiri izvo. So now we are very confused now kuti Twitter saying the boy is not good. The boy is not
hazuchema haasi akugomera ende akurwadziwa, not the point. Sorry baba, sorry. He's a very strong man, trust me. Because Mozart flu yakapota yauraya mumakera, but iye anoshingeera, anongoti zvingodaro asi body inenge ichipisa zvimwe zvisingaiti. So guys, indatova confused. Takapiwa mushonga wacho takamwa orutsa abayiwa, but nothing is changed. Toita sei confused guys. Apa kaiva dai gogo wangu achira penyu Mozart, ndaimboenda naye kwagogo wangu. Vakashayika 2016 kudhara magumbo. Ndaienda naye gogo wangu inoaiziva kuti rapa isusu, because when I was growing up I never be sick to go to hospital to chichi nanasi, you understand. One time I go to hospital, BP yange yakwira, then I rise up more thing in my body, but zvangove zvimwe zvazviya. And she knew kuti kana munhu akarwara waita sei, munhu akadii aita sei. So nanhasi I'm still strong, not because of ndinoda nekuda kwagogo, noda kwaMwari. Manje ava mukatova vachigomera dai, so dai angada kuchema dai achema kudhara, kutogomera kwekurwadziwa kuita mwana uko, and which is not good. Which is not good, and confused kuti toita sei. Mozart tiri vanhu naye kutoti we love kutoko chine content yatoda kukupai kuno, especially kuYouTube unoko kutoti muchanakirwa, but we don't have that time now. Akatojeta kutobuda kuti tione kuti tingaita sei, tiwane help, toenda futi kwanza. It's not good. So baba vakatopedza kujeta kutobuda, but toita sei? Hapana. What can we do if we don't know what is going on? Because sometimes guys, you can blame me young, but hey, that's no payment and that's this and that. But sometimes Mozart is too much for me. Ina ndina kubasa wando ine kushanda panapa social media. Ine mara social media no yakupera kumwedzana. And sometimes mukasato like mukasato di, mara chinenge to shoma, you understand? So overenda chipata kwa kwanza mwana udu wa Jackson le $30. Mwana chovra $30, that's $60. Apa takutoda imwe mari futi kuti tidzokere nemwana. Two, mama vakatombodonha mumashopu uku. I didn't tell you, vakadonha mumashopu uku nekuda kuseflu iwe, ende inozobatanidza kumwana. Mwana so mari yaye waishandisa yapera, anditi unenge unayo mari, but imagine mwana akanzi $60 yekumurapa, mai vacho vanonzi mari. And it's not easy as we think, guys. Good ones, hey, you can just go to hospital for free. You can swear there. Wato swear, washika moment yako. Those are good. Wato swear pa line. Washika ipapo manje ya time yako vozo za mshongo kudatina. You have to go back home. Apa mwana kuita ngatakuda tofa. And which is not good. And saka sometimes the people don't go judge. Yeah, that's you don't want to wake him, no go payma. It's not about go payma, guys, but it's about the situation on go face and I. Because I tell you, come got us as a face yake. Moto wana mkoma now is not okay. Temperature yake irugara kakwira nemusoro, ende wakati temperature haifani kunigirike. Haifani kudara. Haifani kukwira, ende wakati because ndakavabvunzo saka chichi inozoitika ikagara yakakwira temperature mwana wakati ikagara iri over kudai inozongokwirisa mwana ndopa anogwina. Apa mushonga wacho wakatipa kuti unofana mubetsera futi nekumukontrola temperature. So hakurutsa. Kungomuisa nekubudisa peki. Baby. So guys, sometimes you blame, but you don't know what you are facing, guys. I don't know why. That was the choice. Since if my wife is not sick, any money and then that go bad,
when I come to social media, guys, we need help. People they start shout, hey, mnongopema, hey, saka ndosiya iri mwana nichiona kuti this my baby is falling, ari kudonha. Ndakamutarisa ndikuona kuti mwana wangu is not okay and haasi kufila okay. So I take a pride so that no, I don't have to go in social media and tell people kuti mwana wangu arwara, guys, ndihelpewo kana nemari ndonyarara. Mangwana ndakuzoya ndichiti guys takazodai tikatasikirwa nemwana, asi ndai ndichizviona zvina nditukwe, and I prefer kuti nditukwe. These people are okay. But now this guy can't talk kuti musoro kurwadza here. Kwanza kutaura kuti ndikufila semhino dzavhara here, unotozowa nemwana kusafema kuti wotozowa kuti mwana is not breathing well. So guys, isusu ndo zvimwe zvinhu zvinotidzosera mumashure most. Zvava nepanapa patigara panapa. We are not here to have our own house. Trust me. And we need to buy. We need to buy our own house. Kuisa muchikebhini kusachiuza kuti uchabhadhara marinda uchagara nedzimba okuza wane pako. But if things they are not stable, you keep on suffering, and not by choice. Munhu anotsvaga basa. Waenda unotsvaga basa. Mozati guys, ndakuudza chokwadi. If I can tell you kuti ndawana $20 pazuva, iwe waiwana uri kunze kwenyika, inoshanda kwauri. But kuno kuZimbabwe, if ndikada tobva pano pamba izvezvi kuenda kwati kuda kuenda izvozvi kuchipatara, we use $4. $4 kudzoka. Kuchanodiwa zvichadiwa. You understand? So that's tongoti $8 inenge yaenda. So ndikada kumuvha mani ndoti ndoda kubva panapa ndoenda kuHarare, tikatiti 2 5 tobva tati 10, that's 14, tobva tadzoka futi, that's 14, just count $28 inenge yadonha. So try to eat my baby. Mama loves you. Did you love you? So guys, it's not like munhu chipema kana kuti you love kuona vanhu vachikushaudha pasocial media vachikudza mawords asiriwo. But this guy ndomuziva kana asiri okay, anonetsa havate. Right now we are suffering for another thing again. We are tikusangana nembavha panapa kuchera mugodhi, but vanhu atikusangana navo most imbavha havasi kugona kuchera mugodhi. Vanongoya vachingobirira because isusu hatisati tambochera mugodhi idzodzo. So we don't know. Unosvika ngoti kuchu ndiJehovha toenda, hachadzoka, hachawanika, hachadii. Yose amchiona even amwatasa this window, hatisati tatombocleana anything. Kakuwacha chaiko kana kuti ndakuudza kuti hembe iyi ndaipfeka ka almost kubva ndiwe panapa ndaipfeka ka6 ndichingoipukuta. Trouser waist ndakaripfeka ndichigara kuuyu kona, asi ndongoripukuta because ndo zvinenge zvichipukutika because you can't wash. Musi unoita akaenda kuchibhorani, ukasvika kuchibhorani kwacho kune kahuzivano kanenge aripo, munhu wacho anenge achiona nezvinhu zvacho hazvibudi. So pakutobhaisika pan1 manje apa pamwana anenge asingatauri. So guys, don't blame us because you don't know. And vamwana kuhama dzenyu dzikuita sei, hani une family imi, you can have hama inenge ntori millionaire kana ntori mari but isina basa newe. Waita hama inenge ichikuda iloyal kwauri isina mari. You understand? So zvinhu zvazvihama mongozvistepa aside. Then kokutsvaga basa, there's no way andogona unotsvaga basa izvezvi ndobva ndatoora izvezvi ndobva ndatoti mwana aende kuchipatara. Saka zvandinitoita pasocial media totowana kamari kanenge kari nani. You understand? Kanenge karitori nani unotoona kuti basi mari yaenda ofewa uku intori shoma than mari ichi yandiri kutowanawo pasocial media. Saka ukapusha hard pasocial media unowana mari, wobva waita challenge yedata.
apa wagadzira sita. Baby. So, oh my God, you must stress again, guy. Baby. Okay. Mother. Nonga mutona kuti mba mchiri toda kupendwa, and I really appreciate kuti toona kupfisa house kuti Baby. munhu angotiti no imba ndeyenyu itai zvamunoda. Inini ndangoisa imba pamba kuti ndidai imi michenda munogara moita zvamunenge muchida, but muchitekere for pamba unotoona kuti imba muda kupendwa, muda kudai padaiswa kana chichi panotoona kuti hauna kana nesendi racho ende mari yacho haisi kuuya. Now ukangoita ka 2 rand problem, whoever akundiroya all pandichawana go back to sender, you die. Kufa chaiko. Naye baby chii chakadaro. Kwanza mwana wangu akurwara guys. Is a food like mother like son. Papo asiko zvino is not eating. Nambasa nemukaka ngona uchema manheru ungozomisa pa chest. Ndikuona akapuruzika pamuromo angokutarisa. It's in the tongue. You know, it's ugly. Guys, Nasa, I can't thank you for subscribing. Thank you for what about this one. Panachumboita better. Apart, I didn't do this video. Pakaipa.